Kwozoita masongs ane chokwadi chekuti unozochinzwisisa kana wakura waane maresponsibilities, wobva wanyatsokuona kuti ah, life ma1. Ndangotaura 5 chiti ndichinyatsokupa explaina. Panumber 5, akomana, inzonzi Dzimwe nguva mukati mwana ashaina zvakadzvanya maisoiso ndazvinzwa. Rega ndikuudze kuti pane imwe situation inoita kuti udisappear, not because uri kuda, but hazvisina kubatana. Option ndeipi? Rega ndingoti nya unoita senge uri kuganza, but situation inokufosa kuti usabatike panzvimbo, baba. Maisoiso ndazvinzwa, sorry, ndazvinzwa. Apa vabereki vachifunga kuti ha, mwana atirasa, ari kuita zvejoni, especially pajoni apa ari kudyiwa nevakadzi vejoni. Izvo kujoni kwacho hakuna, chero uri mukadzi hauna kana basa, hakuna kana chiriko. Totapinda pana Jah Prayzah achiti chi handina chekutenda nacho iwe. Mungafa here mai musina kunditenda nemutupo wangu mai? Zvakaoma. Mungafa here mhai musina kunditendawo nemutupo? Akomana, zvakanaka ungonzaiwa maita basa Chihera, maita basa Shumba, maita basa. Handina chekutenda na vakomana. Unyatsoona kuti wakurawo iwe, watone 30, asi nanhasi mai vako vachiri kutambura, iwe hausitokwanisawo kuvabatsira. Yai guys, guys. Ndibikirei doro munyama upere iri jambwari yenu. Tobva tapinda vana mubikira yaLeonard Zhakata. Aini pandakazonyatsokuinzwa ndakura, ndakanyatsoti mumafamilies umu pane vanhu vanotoleratwa kane kuti vane mari. Iwe mwana wemurombo ukangoita tumamistake, wakutogarwa matare. Mutemo wekwedu makanyangara makarerekera imwe. Ndati mutemo unoda kuenzaniswa, simba rehomwe rinoda kutwasanudza. He! Vakasununguka vana vevamwe, miromo yavo yakatandava. Mhosva imwe chete inosiyaniswa zvichifamba nokuti wabuda mumba. Unoitwa nhapwa mumusha mababa wako. Vana vevamwe miromo yavo yakatandavara. Tobva pana Winky D, ndaiti ndikasvika 25. He, ini ndakatoti ah, 25 years, vese ava vasina chavainacho vakapusa. Inini 25 zvinhu zvangu zvenhu zvanangana, baba. Hey! Ndaiti mafani andimbotambura vari pakona inungo dzekusakura. Ndaiti pa25 hazvimbova zvichandinetsa kuzoisa foto. Ah, ko unenge uchiti vamwe vese vakapusa kaiwe ndiwo wakangwara. Iye zvozvo takutozoona kuti vabereki vedu vanga vakarongeka, wakomana. Ndaona zvizhinji pandakura. Ndaiti ndikasvika 25 ndaikaya ndikine nebetter life, majabha pateni nekanaisi. Panumber 1 tobva tapinda chi naLeonard Zhakata. Unoziva tichiri vadiki taiti kana wakura ilife inenge yakunakidza. Ndii ndichita basa rekungozvitengera maCerevita angu neCremora yangu, ndichizvidyira zvinonaka. He, ndaiti nhamo ichapera kana ndakurawo, ndisingazive ichatonyanya. Nhamo ndaiti ichapera kana ndakurawo, ndisingazive ichatonyanya. Unoti tiri vadiki paipai tanga tiri bho because tanga tisina chatinoziva. Now that wakura, unyatsoona kuti upenyu mahwani, baba. Vamwe vanondiudza kupfuma ishungu, koinga shungu ndinadzo wandiku. Taakutoti dai ndadzokera hangu kuva mudiki, ndichingofunga kutamba maflau.